Toda kumbukutaure ungano yangu Saka paivepo Izi ndizo nyadzi chinyakare Zakaitika pasichigare Kare kare muka zichataura Soko zichidana na nemakudo Jirema rema zishine maziso Urume zichaka shifa kutindo Uyo mambo waibata mishunga ni kushire kita Akasira vanu dambuto Dunure mashava heaven jimbo inozika na msina tsimbe vaisarara Nuzamu muka nwameva nengirozi masikati Tcharaka denga zino yeveza iwo huchine mukaga ne maruva yeveza Dunu rave na mambo hoku tanga kachenjera Sichenjera waka chenjera nukuti hano tichinjira Mamba katzinga uruza vatorwa minda yavo haka tora jika hunza nzara Mashava ndoku shoro mambo haitonga nishitororo Hachikanda mutorongo magweta ndeva ipikisa Haiva zara mutorongo Pepera makure mashanu Paitwa sarudzo za mambo Mapoka hoku ipiza Musarudzo za mambo Asino kuda kwe makaro Vaipirira sarudzo mambo Rime gore renzara gore sarudzo za mambo Matuna kapotereza Kada kubatra nechikafo Na kutambura kwe mashava Sifakarambizwa na mambo Mashava ikatambura Makajiwa tikizi netine Mize kurape kashomeka Nukuda kwa mambo wane utinya Kazurora mkazimadiki vanu vakataura Wakaturora ngomurume gore renzara Mkazwa mambo hainzi nyasha Hasi nyasha ngasina nyasha haitonzi vaibopoto nokuti haiwanza hasha kapfewa nemurudzi wengoro dzemoto hainzi mupfumi nana chipanga mazano achivapa upfumi mambo nemhuri yake vadya mafuta hayo nyika dunhu richirarira noko zezvironda hapana zvavaingaita nokuti mambo anga akaromba hakapinda madziva noyera haka dzoka nengwena masikati machena aifamba nechikwambu mambo aigara nengwena ndorahirwa hondo dzamambo imi raityiwa ngwena rakazobatana nashiri vakanohita mashiri piti rudzi rainai Sana na mambo vachisikirwa nemadzvi vakanaisa mvura kukura hundi mvura hino kukura china yagoreva kawanda verudzi uru misodzi vakasvima varakagarisa pakati pevanhu rakatanga kuzvona semunhu rikatanga kunetsa mambo hanzi ndakuda kutonga vanhu pakahita makakatsano garwe ndokumedza mambo dunhu rose rikafara kupemberera kumedzwa kwamambo garo kumira pachikomo rine hanzu dzeumambo richitsikirwa nemadzvi chindokusvikatsa umambo vamwe vakamhanya kumizha akagadzira mukombe yemitambo hanzi mukudzei mukombe tiko Urumire doro kwaro Tichimbira mambo garo Kupemberera kutonga kwaro Asi vazhinji vegunun'una mudzimba dzavo dzemabwe navo vakashambwa rwizi vakasiya dzimba dzemabwe Hanzi matitaka nemabwe matishora mutsika vanhu hatingatongwe nemhuka pakati pedu paine vanhu Nokuti mhuka idzi munhu aingafunge sevanhu hina hanya nevanhu hainzwisisa zvinoda vanhu saka Garo ngaritsokere mumvura Rakava mapachka na mambo hoku tanga saka mbuzi kujika mfenje hanzi ufana nyihengo vanyoka yachinjwa msoro hasa pana zvarika chinja vanhu vakatanga kuri pandukira hanzi garwe zvinhu chinja na avo vairitsigira vakapanduka vakati chinja rakanyepera vanhu kuti sirivha nendarama zvichazara mudzimba dzesirivha nendarama kore zana hakapfuura pasina sirivha nendarama vaitengesa muriwo mumaguta kuti muri dzigokuta nevaityaira zvikoshikaro vachitakura vanhu mumaguta garwe rakavashunguruza Raivatumira majoni tsvagararamo kukanetsa Nokuda kwemajoni hanzvadzi Kutengesa michero dzakashanduka kuve majoki Chishamiso mudunhu mukauya mvuu Masikati machena ikareurura mvuu Hanzi tichitaigara nengwena mumadziva hanoyera Mire ndikudze zvarikabata mumadziva hanoyera Ngwena yakakwikwidza kaviri muziva rezvikwekwe ichida kuita mutungamiriri mutsiva rezvikwekwe Hanzi yakapurwa kavira rizigaro yemupurwa Raiita sozungizi raisa gonyera Pamwe rine makanyato pakawandisa sikwete nehadzi imwe rakatumira majiti dzevakamina kumusoro rakaurayisa varu vehondo muhondo dzekumusoro rikapiwa mugodhi yengoda kuzvikunganidzira pfuma rakaremadza vakawanda rine ngosi dziri kupfuka zvitema zvegaro zvarikahitsa mumadziva yakapedza kuudza vanhu mvura ikatsokera mudziva garwe raive chivengwa hapana wairida mhuka dzose murwizi save hapana wairida rikatora michetura rakanokanda murwizi save saka rakakonzera kupwa kwerwizi save rikabatana nedunhu rose pakuchema rwizi save hanzenguva musodzi yegarwe ndiro rakapwisa save samicha ndo rakasara pakapwa rwizi save rwizi samicha raitonzi gwizi dzvuku nokuti raizvishongedza
Chema, chira malchuma, eva ninyoka zaka ngwara sanganisira rova mpiru Nuruka hunga nila samicha kuma, zvaro vira Kwenya mbira vachiri zambira, lulu rose rikaita bira Faka peka machira machoku vachi, kumbira Vachoya ngwena kuzonu mpura ruizi, ugoriere Zapsenda mbuzo, pakati penu muka, yati chemeza Shikiro guru gobera, kashimu omisozi Hanzi garo tika konzi, saka tiki sainkirozi Imidunu rose rakapfuga marika na mata kuisisa misha Anzigaru indambuzo pakati pedu Riere zaita neta Tine nzara ne urombe Kujanyiriru wataneta Wakati mapato na vose maoko Wakatanga kushedzera jine mtsindo Wachiti Karangari tokere mpura Kunde hati vide roruma Makore mashanu nguvesa ruzo njoku shika kupura Kweruizi save himi pano jokwa ishura Pato mashinji haka vepo Hachina kukukwiza machuru haka vamba batu Hachina kukukwiza Mambo kwena Tande kuruizi Kununu wambura vakasko mzinga mbizi Ruizi isa micha rakanzwa msoze panu Rika hita makuna puna Kununu ravanu Kwena ripakatipe kunu wambura pakarira meni hino chisa Njuzu drugu zgeta hacha ksimza mfura hino pisa Mbena katoshorwa Hika na kutiza asama kumbwa ya kazi tri Ntoku yerezi Jiro mazisha tigra ngwena Haka yerezi Majiti haka ronga honda vachua na mapo yerezi Kunze kukati ngwe nyerezi kufara kuti ngwe Nara yerezi kwa Nambuzura pezi kwa Nunu parka jindwa rakano hunga na parwizi Vaka feka machira machuku vachitenda ruizi Ntiyo vaka himba kupembera kuyerezi kwa kwaru Magume garo ndopo kapera kutonga kwaru Huyu ndiye mambo akatonga nguva diki Mdunu rema shava kazo sira mambo mudiki Ruizi samicha, ruizi samicha Ndiye kapisa nambuzo vanavaka na mata samicha Nyadenga sara denga mbreka turova kudenga Mdunu rose nkashezera so munu hano penga vashiti Karo ngari tokere mpura Kunde hati ride roruma Ngari tokere mpura Hatina Mambo garwe pa wakapera Nzara rushambo wane urombe mudundre mashao shaka perao Matunu emirinze makungwa kusanganisana na sirema Baka tumira nume nejikepe Zaka takura ngoro zimorema Zaka zara siriva ni ndarama Kupa mashava kutiwani kushibazira Amo mose vakatiza urombe mudunu vakasia zimbazavu zimabwe Kasiya mabasa kuna nambarikana kwa vakange vose nzava jitwa kunge makwere pere Ndobudzuka muzimba dzavo zemabwe Chero umbava wakadzikira Ruzisa micha rwakarangarirwa nokusingaperi Nguva dzose pavairi namata Vaizvimonera machira machuku opfuga mauri namata Asi chero avainamata nyuka dema Yainzi mitasa yavaipfugamira vakapfeka machira matema Vakatenderwa havo kuita sezvavaida Nerudzi rwanamofirwa itsvanyiriro kubva mazuva wamambo wokutanga Nepamazuva ekutonga kugarwe Vakapiwa havo kodzero dzavo kuti vaite sekuda kwavo Munhu wose akagara achifara mudunhu remashava Apa ndiwo pakaperera sarungano Asi muZimbabweans idzi ndidzo nyaya dzakaitika makare kare Nguva dzechinyakare Asi tikadziteerera zvine udzamu Dzinogona kutibatsira zvekare Asi pose pandinorara Ndinorota vakomana vemabhachi vachiuya kuzondisunga